Vurai. Dia gogo maswera. Maswera ere anangu haikona kuti maswera ere anditi usiku ere muri. Ndizoti kuti ndiri kuti anangu kuti mubhedha wakaguka endai mogadzirisa mubhedha uyu. Mubhedha unoona kuti wakaguka. Gadzirisa tsviki yacho yanyanya. Munofanirwa kuitawo zvakanaka kana kutore kuti musina zviri nane kuti murare pasi. Ndiyo nyaya ndati ndiuye ndimutaurire anangu. Musadaro musanyanye kundiitire mezi. Musanyanye kundiitire mezi ndiri kude kurara ini. Ndiri kufunge nhamu yangu yendina. Alright, my sorry. Budai ndido kumona. Ndadzoka futi gogo. Ndadzoka mwanangu. Buda zvekutaurirana. Kwakanaka. Kunyatse kutaurirana. Kwakanaka. Mwanangu, chiinyi chemuri kuita mukadzi nemurume? Mukadzi wacho. Utoti wewe chitsva here dede kuwe mumuti. Iwewe kutangi hausati wambozwe zvezvinoita. Hauzi kumbobare mwana ere iwe. Hauzi kumbobare mwana. Munonditsverudzire imwe. Munoona kuti umba yangu iyi haina nesirinyiba. Umba yakando tijerekere. Ndakashaishara ngekumuunza pano kuti muite kudai. Muchiite noizi yakadaroyo. Chinyi chemunoita imwe mwana. Iwewe ndio unotangana zve iwe. Chinochemererwa unochemerera icho unochemerera. Kuti watange chitsva chekubare mwana. Ha? Uri benzi maningi stereki iwewe manje. Hino inini chendoita pano. Ngecho kuti inini ndine murume wangu uri kumarinda. Ndinofunge pfungwa dzakawanda maningi kuti ana yaanodai ngei ndototambudzika. Ufunge murume uri marinda. Kana hino nyaya iripo ngekuti takutorara gogozi mumba. Azviti tinetaka dzati titese zvegogozi. Mama ni mama